Essa filha da mãe. Ganhando, da Paris. Ai, vai, cara, nessa. Odi. That's what Tibala. Nice day. Can I tell you no, later? My food. Is there food? Then you food. I want to see a boss in Jupiter. I should have my friends. Yanya. Right. Abanyama vambena ndifona nditi. Anzi chine mkomana. I want to tell you the guy, no one of the phone yangu yakapeli. Ifone mkomana ikai aichagadzirika ishi. Iwe ikaoni zvayakatanyowani iyoyo. Yakatanyowani kupi kusekuru iguiri kutsukira kunze kuti tasemuni chichi. Nezuro yanga ndipisira zvinhu kusvika chifungaira ichifungaira ega pachaja mba mangu. Asi wakaiwisa yakadai? Yakavhurwa chicho ndakambotirai kubatanidza sekuru hazvichaita izvo. Pakudai mufuna. Maje motoiwana yakabva kuLondon iyo. Yakabva kuLondon iyo. Saka muchikushanda nezare kuti yakabva kuLondon isaiti. Sekupedzene munhu paitwe plan ndakabva. Saka plan B shamari ita plan B boss yakabva. Tenga imwe phone sekuti ndo zvandiri kutaura. Maje totenga kubi baje. Ndikushaya mafoni azara munyika. Maje akaenda kutauni mukomana uyu ega aiwa anoputa banje. Anoputa banje mutori. Muta banje kuti ndo zvakutongodiwa pa. Mufoni kumushanda kuchikoro ndakataura sekuru. Zvamaigona kuti sekuru mukomana kana foni rudo emergency anditi. Pane munhu andoziva. Mumwe mugeto muno mandotengesa chi. Muna mchitungwiza? Pamakona? Anotengesa mafoni saka taigona kusvikapo. Unondizwa plan kwete ichi achaita sekuru. Achaita ichi. Ndatafunga kuti pamwe ilokona kungomuka. Aiwa chinotipesanisa mahara chichaita. Asingatori nemakamera popo. Kamera ndo yechiko sekuru achichaita chinhu chachisi kubata ndiyo achisibatwa. Utaura munhu tiende akasema hede unondiratidza. Hede unondiratidza. Saba talengwa. Tokona kusirama. Atishike. Atishika sekuru roya basi ya imini. Ndipo ndinzo mafuni. Maprice tatosvika sekuti takutotena. Pasi retu mkomana yake. Kutachoka ndiwala bele. Avo mazabapinza nachitaura. Ese zvamuri kudai vachvaudza manje. Atikuzvula hacha tikudai kuda foni yemukomana. Makasimbere bazobasipurisa. Muje sekuru makasimbere. Lala velo seba. Sasa kuzotsvagira muzukuru wangu foni. Mafoni muda type ipi phone. Chama tsauta. Kon. Okole Alright. Wewe. Saka nimuze how much my? Unita $65. 65. Kumkuruna ma laptop. Ma laptop sari. Sekuru laptop yakataurwa. Zvimozonetsa kuti azoita nefoni handina laptop. Ya change yako akodzosa. Laptop sekuru. Vale laptop futhi. Laptop ari muda laptop chabibi yacho. Iye laptop ziyaka kuchikoro kuti kunodiwa dzikidzezo. Zvirimo sekuru Ndipe iyo itone Kudakanza chinhu chekuchikoro kana. Chekuchikoro. Ko laptop inoita zvechikoro hombe. Patori nemahombe yakanaka. Inodzi chiko iyo listana. Ili novo. Aiwa yakanaka. Saka manje swipe munovhuma. Swipe tobvuma. Ndiva ndakopedza newe zvekuchikoro. Zvaitaka izvo. Tora. Pili 1987. Alright. 1987. Makamera. Makamera. Unobvisa inoshota network iri mumo. Voice ipapo. Hauna kamera kuti? Una kamera? Yakataurwa Ari ko kamera yake ndiye kuchikoro ndiye kamera. Chimbotanga waita zvemabhuku. Azvenyimba dzibaba tingalisi vana vanoleza. Amungagadziro ndakadzoti munogadzira futi kamafoni. Mafoni tinogadzira. Ipa vanogadzira. Iwe nyara rako usazofamba uchinyembera vanhu kuti unogadzira mafoni. Sekuru andambondogadzira ndakadzira. Inomuka ere? Inonzi chipone. Inoki. Muno matina foni reziyatotadza. Saka iyoyika ndichasiya nemari yedeposit yekuti usano chigadzira. Uyu mukomana ndamukabvira kuti asanomhanya kuchikoro. Iyo ndo yaishandisa but ndichazoya chitora but ine zvinhu zvakakosha zvekuchikoro zvake.
munomufona ingosari tinoisa madetails enyu Alright. kana makaya next year munoona foni yenyu irimo Alright. Eh. ndoinyora kuti mistani Ndira kuti sekuru zvamu. sekuru zvamu kwazi mukomana chakazvaega namba dzenyu dziri chisekuru zvamu 0773 073 84 84 53 53 75. 75 mubva manyora kuti kamera kuti zvasazokanganikwa Kamera. kuti mwana uda kamera zvakachipa makamera muno mahoseo Wow. mapresenti mahoseo Ndikuona akawanda. ifoni muno tinoimutsa inei Wow. hatina foni yatokundikanapa Aiwa makosha imini. Saka zvaika kadira. mene ndopezitire nekadhi Wow. sekurapa ndapinda paki ikatapa zvakanaka ndakurakidza muna nokubatsira Aiwa iwe usafamba uchizonyembera kuti unogadzira mafoni. Unofana kurohwa. ndombobataniza mukomana iwe asina mari kwandiri ndomuti Saka tipano ndoti bvara kwa Harare. ndamuvengi kuti ndakubatsirai Doti bvara kwa Harare doti nyembera. ndakufanira mafoni negaranti kana yakafa pasina 12 months kusiri kufa kwekudonhedza kana kuwidza mvura munhu ainayo paimwe foni Oh, guarantee. Aiwa saka manake. zvakanaka Ndinoona newe next week. maida basa All right.